Tubomira tiri basi. Yeah. Good evening, everyone. Yesterday. Good evening, Masperase, Mazimbabweans, Vakasiyana, might be in Johannesburg, Cape Town, Harare, Zambia, anyway. This is just a follow-up feedback regarding body yataka remova nesuro. Yesterday makaona tiri hospital chita a body makaona nesuro tatiri hospital inonzi Pretoria Steve Biko tichita removal. You remember life yatakaita nezuro makuseni tichikudzai nezvebhodhi yemunhu wataka bhodhi yatiri kuendesa kuZimbabwe. So I can get it to inform you that bhodhi yamakaona nezuro tichita live tiri hospital is leaving now. It's going to Mutare now. I've got some few family members. I'm not sure if they are comfortable. The driver is already leaving now. Let's see if we can ask. This is the vehicle now. We removed the boat yesterday and the boat is now going to Mutare now. As I'm speaking to you now, driver Izozi, this is the vehicle. Is leaving now, going to Mutare. I think we are done. Atova. Yeah. Driver atosimuka atoenda. Ndiyo removal yatakaita nezuro amakaona tiri Steve Biko Hospital. Tichitaura kuti tine hama yedu yatauya kuzotora. We are trying our best to make sure that we speed up our services, we improve, we make sure kuti paperwork yaitwa as soon as possible. Vachiri kuda kujoina mapolisi, the door is still open for you. Number ndaisa munongotifonerawo to join now. I'll just ask if my family members, if there's maybe one or two who might want to say something. One chat, pananga longo tauro one or two things here. All right. Thank you very much. Ndina mama. Tine urombo zvikuru nekurasikirwa kwatakaita natete wedu Brenda. Takarwadzikana zvikuru. Tinongoti hedu tiri kunamatira kuti vachairi pamwe chete naBrenda vafambe zvakanaka, vanomusvitsa panzvimbo yake yaachanozorora kupedzisira kumusha. Isu hedu tatadza kuenda kuburikadza nenyaya dzemaCOVID. Toda kutenda zvikuru tinamatira nevephala ivava kuti varambe vachienderera mberi kuita basa rakanaka zvakadai. Ndatenda. Okay, mama, just a few questions. Anga akura sei Brenda? Oh, Brenda, she was 30, akazvarwa 1984. Oh, so 35, 36, somewhere there. Yeah, 37. 37. Yeah. Yes. Anga akarorwa here? Asiya vana here? Asiya mwana 1 mukomana form 3. Ari kumusha? Ari kumusha. All right. Saka ari kundoradzikwa kupi? Ari kundoradzikwa kumusha Honde Valley. Yes. Just to confirm, mama, Brenda akabviswa rini kuhospital? Nezuro chaiye. And bhodhi yakuenda rini? Iri kutoenda nhasi. Yatoenda. Nezuro wacho takatoudzwa kuti she is leaving today. Ndote papa sina kana time zvakurumidza zvekuti. Anditi kamama kuti yatifadza phala ishi tatisingatomboizivi. From now onwards titoda kutoidaikawo paFacebook. Ndatonzwa mwana, this is my daughter, akatilaika inini. Yes. Uyo mwanasikana wangu. Oh, mwanasikana wangu. Saka I want also to follow you. All right, mama. Thank you. The services are so nice. Thank you very much. Yeah. Okay. My time. Okay, mama. We are going to end today. Our followers, tongonamatawo kuti driver afambe zvakanaka, asviko zvakanaka. Yes, kutaurwa namama ichokwadi kuti the services were very quick. We tried to eliminate my delays anenge achiitika and so on. Kuna sisi vati vandiona nhasi paRoadport police station, sisi Angela vandiona time yandandiri paRoadport police station. We're removing a body iri kuenda kuHarare. I will tell you that we have done all the paperwork and that body is also going to leave definitely tomorrow. We are safety to save. Those who still want to check our policies, number iripo iyi munongotibata. Thank you very much.